Wanzwa Zibhuru Captain Rine Uturu Bosi Tatari Aiti Taizila the realesti Kane body iripo Kitchen unit in a draw Kakadari kamuno mirao Musazoti Zibhuru aimbaro Habhura Bhabhura Kakanyanya boys kanotoda kadibura Kuti ukabate so ukawane so Habhura Bhabhura Kakanyanya boys kanotoda kadibura Kuti ukabate so ukawane so Ndiko kaneta bageto kakudiwa na ramosina na eto kane musiga uya wekwa bumbeto kanobhadharisa kutotorwa nako foto kakakuwainira unosuzumira kakamasheka chete anopfachukira unoita so ekugukuchira kana haipresha pambu inosimukira Habhura Bhabhura kakanyanya boys kanotoda kadhibhura kuti ukabate so ukawane so Habhura Bhabhura kakanyanya boys kanotoda kadhibhura kuti ukabate so ukawane so kane tumakosi kakavakika kakakuti hai unopanika kakaona murodhi unotaika kakaposta piki ndolaika vamwe vanoti akasi kutangika matsaga ese kanoyanika kari kushaya anokanika ndichakaona ndafarisa Habhura Bhabhura kakanyanya boys kanotoda kadhibhura kuti ukabate so ukawane so Habhura Bhabhura kakanyanya boys kanotoda kadhibhura kuti ukabate so ukawane so ndiko kaneta pageto kakudiwa na ramosina na eto kane musiga uya wekwa bumbeto kanobhadharisa kutotorwa nako foto kakakuwainira unosuzumira kakamasheka chete anopfachukira unoita so ekugukuchira kana haipresha pambu inosimukira Habhura Bhabhura kakanyanya boys kanotoda kadhibhura kuti ukabate so ukawane so Habhura Bhabhura kakanyanya boys kanotoda kadhibhura kuti ukabate so ukawane so Habhura Bhabhura kanotoda kadhibhura kuti ukabate so ukawane so Habhura Bhabhura kanotoda kadhibhura kuti ukabate so ukawane so